Zimbabwe sekuziya kwamunoitaka isusu tiri makuwa.com pano paSly Media TV zita ndonze Sylvester Tafumane kana kuti simbi yebasa nasuno tiri kusection 2 kukambuzuma pedyo neparukudzo primary school opposite service station iri muno mukambuzuma kusection 2 pano vakomana vanogadzira matayi nezvimwe zvinoitwa zvakasiyana-siyana ipapa aiwa musha mukuru ukangosvika kumashops kusection 2 unenge wasvika guwa ratiunza kuno kundere kuti paita zvinoda kufumurwa iri nyaya yemukomana ari kunzi zita rake anonzi Philip atina kukwanisa kunge tichitaura naye yemukomana ari kunzi Philip ari kunzi mumba make mawanikwa mune mabhaketi 7 azere tsvina chaiyo inoitirwa mutoilet iyaye uye zvakare nemabhaketi 5 anga achiitira wiwi. Nyaya iyi yabuda ichinzi izvo mapurisa akanga achitsvaga vanhu vakaba tablet repa next door pepamba paanogara kuno kusection 2 mutin house iri kunze kwemain house mumba imomo muine mabhaketi 7 azere tsvina kuti pampam akavharwa nejira pamusoro ma20 lita ayayo munovaza ma20 lita ayayo musandibvunza zvokuti mune muchinhuhwa here kana mune muchiita sei ndo zvatafambira kuno kuti tichizonzwa kuti zvine zvakamira sei eweight 5 zvigubhu asi zveweight zvazviri zvinonzizvo ma5 liters. Nyaya iyoyi yemabhaketi ane tsvina yakasvika sei kwamuri? Ini maonero andinoita ini ndakaona vanhu ndo vakatonoona pachitonzi kune mapurisa akanga atoriko achitoburisa mabhaketi mumba memunhu wachepa akaona mapurisa achibudisa mabhaketi hanzi iye akabva atiza manzwira ndakazviita hanzi zvopanei pakaita mbavha here yakauya panext door vanhu pavakatanga kutsvaga mudzimba dziri padhuze ndo pavakanosvika mumba memukomana uyu anonzi anenge aiita kumakanika hameno pano patuku iye paakaona vanhu vaapamba pake vachitsvaga zvaitsvagwa pane mapurisa iye paakaona mapurisa akabva atiza asi hanzi mumba make makawanikwa muine 7 mabhaketi ematuzvi ne2 mabhaketi eweti. Vanotaura vanoti anga kutobuda honye dzichifamba honye asi manzwiro enyu makazinzwa nyaya yehonye kai saka munoti kudii nenyaya iyoyo kuti ndinoona kunge urombwa ndofunga mukomana ane zvinomusenzesa paupenyu hwekurarama kwaaita nekuti munhu ari normal munhu ari bachera haungagari ne7 mabhaketi ematuzvi ane honye mumba apo koshituri gentleman uri makanika apo ane futi pane eweti aine weti futi mama acho anga ane weti ndokunzwa kwatiri kuizva but hanzi iye paakaona zvinhu zvakubudiswa mupakatiza kwaitize iyo zvinhu hanzi asati aonekwa anga achigara anogadzirira motikari kupe kuziya kwenyeme aingoita mapatime pakutanga munhu aitobatsirana vanhu vetypressure iye anga asina field aitoita zvokubatsira vanhu kana achitofa but anga akuzviti ndimakanika saka kana achitofamba hake munhu atori smart tichasangana wokuti waingoona kuti dzinenge dzakangodai udai nyaya yasvika vandiri pandangoburika mukombi ndaimogara ndaitoswira naye pano. Alright, anonzi ani mukomana? Anonzi Philip. Saka payasvika mazvitambirawo sei? Handina kuzvibvuma inini kuti munhu musina angaite zvakadaro here pamwe kunyeperwa nevanhu. Saka mamuna kusvika kumba here kuti munoona kuti kumba kwaPhilip kwakamira sei? Handina kumbosvika anorodhi akava. Okay. Imi manzwa vanhu vachiti kune chiimi? Hanzi kune 7 mabhaketi etsvina ne3 eweti ndanzwa ndiri mukomi toya kuno. Imi mukatomurambira? Ndamurambira igentleman kumberi kwangu. Alright, asi zviri kukonfirma kuti ndezvechokwadi saka muri kunatsoti chii nepfungwa dzaPhilip? Anenge anopika akadaro anopenga kana dai zvakamugara asi twe munhu musvini asi pamaimuona airatidzika semunhu anopenga here? Aiwa tisendi munhu gentleman akakwana chero akaroora here? Haana mukadzi. Akura zvakadii Philip kana muchingogeja makore ake? Kuma 29 31. Alright. Unhu wakadaro mungadzidzise kuti kudii dai muri kunziwo tipewo comment yekuti munhu ane makore akadaro gentleman kunze kunoko asi kumba kwake kuzowanikwa kutori netsvina yakadaro mabhaketi akawanda kudaro munoti chii? Hausiri hunhu. Handiti? Handikatomusenza naye ndamutora kuti haundibatsiriwo nokuti washaya zvokuita achirara muzvimotika. Ufuchi zvakanaka kaizvi? Vatsvaga vatamutsvagira imba apo naana Frank pasizvina vatamutsvaga vabhadhara mari vamutsvagira imba apo. Aane 6 years aigarepo. 6?
kana ambuya yacho anotaura kuti pamba kuzvanzi ima mubupamba ipapo amufana kuputswa zita renyu nekuti uyu munhu aizvita zvinhu zvakarichi ari ega iwo hauna kumvura kumupinda kana mubedroom munhu uchiti ndikosvika chimoonekwa kuti ko uri kudiwana nhingi ndizvozvo musingamupinda mumba make asiwo pamainzwawo nyaya yekuti anga achichengeta mabhaketsi anosvika 7 imi mazvitorawo se ndazvitora kuti munhu anoromba wakana munhu tikataura madhodhi mumwe achitogara nenyoka johanisi uri wedhirama wati zvenyoka ndozvototyisa badhodhi rinonuhwa nyoka hainhuhwe zvakafanana nekuti hatizive kuti munhu ari kuromba achienda kupi saka ukaoda kutsvaga zviri izvozvoka mangwana zvoswira mubuda rechitomwa ndituita zvomwe imimi muri kunzi izvo muri shamwari yaphilip ichokwadi here ichokwadi philip munomuziva sei imimi philip ndinomuziva shamwari yangu ndonzi miguel simon philip tine about 11 years tinaye muchishanda mese zvakanaka zita rake remadunhurirwa watitonzi chii anonzi kindolokino hatisatamboona problem pari itori simbi yebasa tinotomutora samakanika pana pakazara namakanika anoshandira pano pamuri kuona muchazotenderedza vhidhio kuona haana dambudziko nemunhu asatambomona achita violence is a normal person tikutoshokwa nenhau dzati kutonzwawo semafesi ake hatinambobvira takazvitarisira iye wacho asatamuona kubva nezuro pakaitika izvo but hatitofunge kuti anoita zvinhu zvakadaro tingati munhu anoita zvemadrugs here haabati madrugs tosvike padhuze anodhakwa zvekuraradza here anomwa skadi nesupa philip ndo zvake izvozvo achiita basa rake panapa alright black lab anomwawo kana zvakarongeka okay asati ambopara mhosva ana kana rekodhi kuwareni pake polisi kana kuheadquarters of police asati asvikapo alright pano pamashops asati ambotora chinhu chemunhu nyaya yatanzwa ndeyekuti mumba make mawanikwa muine mabhaketsi vanhu vari kuti mabhaketsi aya i13 ichokwadi here kwete mabhaketsi asi 13 mabhaketsi i5 5 ndo anga ane tsvina kwanga ane ane tsvina 3 anga ane wiwu zvigubhu zvekutaurwa zvazvina kuonekwa zvazvekumizi vamwe vari kutaurawo zvekuti yanga atosvika palevho yekuti honye dzaakutobudawo ipapo hazvina kuonekwa zvese vanhu vakutopa nemi vanhu vakutopa asiwo kana mabhaketsi aya achinzi anga aine tsvina zviri kureva here kuti vanhu vanga vasingainzwe kunhuhwa kana vamanext door kana vaanogara navo vainzwa landlord vacho vati vainzwa ifunga kuti vana vavo vari kuita tsvina mupo shamwari yake kunyebaazobuda zvakaitika nezuro okay saka imimi kune vanhu vari kutaurawo zvavari kutaura imi mumagara munomuziva titaurirei zvizere nezvemukomana nezvalokino manhamba ari kutaura nemabhaketsi whatever zvakaita kunyepa hakuna zvetisinogara naye kwakune bhaketi ine tsvina rakazara nerimwe hafu vamwe vanogona kuti pfungwa dzake anorasika njere imotinomaupese arasike njere sei muchiti ari nomo tinogara naye titori nemakore naye tatongomushaya nhasi nenyaya everyday anofana ari pabasa pake pano haana problem nemunhu kana ukatobvunza whoever muchabvunza mani is a normal person munhu hatitofungidzira kuti zvinhu zvaizobuda zvakadai alright aiwa tinotenda nokuti panhingiriki nehurukuro pano paSly Media TV imi mune zvimwe here zvamungada kuwedzera pane mibvunzo yandabvunza zvandisina kuvhunzai chandinoda ngotaura ndechekuti kuvanhu panoteerera nyaya dzimwe nyaya dzekuti vasachinje nyaya dzinenge dzaitika inyaya inoda iye tindolokinaakirina kumba ungopiwa hygienic what standards ungogara zvikirina mbaurarama pasina landlord wake vanowirirana zvisingaiti vanonzwanana handizvi vanonzwanana aiwa tinotenda thank wangotsvaira mba chetu woenda mumadoro handizvi kada ungoudzwa izvozvo unenge usina zvandisingazive nesikazvibaudza mukoma bhozi ungorativanhu vari kufamba vachitaura mashoko akashata munotiko kudi vari kututsira kana kuita top up ndinoda kutaura kuti when reporting in journalism we need a reliable source of information hakuna munhu akazvizora madhodhi kana wiwi kana tsvina mukomana uyu haana kudaro kadambudziko kemba make zvataurwa makuseni pasession yedu makuseni zvakawanda zvacho nani bhozhongora nahanzi baba Isabel tavanzwa na 3 minutes past 10 munhu anonzi Philip haana kuita izvozvo manga muchinyepa haana kuzora madhodhi akaitawo madhodhi akaitawo waidza bucket neweight show mabhaketsi nhamba isiriwo
vanga vataura kuti wochi vanga vataura kuti akazozora tsvina kuti vanhu vemuraini vasamuro vachika kubata madhodhi haana kuzvizora tsvina kana chimbuzi chamataura makuseni na 3 minutes past 10 nanchiwa record sorry ndakamboshanda kumagweta andikanga netime nedate haana kuita izvozvo mutibata pane zvimwe tikutsanangurirai tinotenda. Alright, imi muri shamwari ya Philip, mungatiudze kuti kudii nezvenyaya yekuti mumba make mawanikwa muine 7 mabuckets etsvina uyo ne2 ari kunzi angane weight. Imi mazvitorowo sei? Ini seshamwari ndiri shamwari yake Philip, handichimuziva, ndiri shamwari yake, handina kana mhosva naye, handina kana dambudziko naye, aishanda nevanhu zvakanaka pano, taishanda tese zvakanaka, tichimwa tese zvakanaka, haana dambudziko nemunhu. Matambudziko anowanikwa muupenyu sechokwadi, matambudziko anowanikwa muupenyu. Ndakatomborwara, ndikaenda kuPretoria, ndakatomboita 1 month ndiri muchipatara, ndakatomborwara. Ndikatorwara ndikaita makoma ekuti unongorara unongozomuka makuseni usikazivi kuti wanga uri panyika pane. Saka matambudziko aripo muupenyu. Ngatisati umwe wedu kana awirwa nedambudziko tomukangano, hatifaniri kumukangano kana awirwa nedambudziko. Ndakawirwa nemadambudziko akaita 3 years ndichitowirwa nemadambudziko aripo paupenyu. Ini handizvitendere izvozvo, handizvitendere. Ishamwari yangu handizvitendere zvekuti 18 vanhu vari kutaura nhema vai. Mukomana aiswera achishanda panapa, dzimwe nguva pamwe anga asina kazhinji ndozati aiswera achishanda, mvura anenge asina, mvura ikuzoita sei mambosvika here kumba kwakabhoza makutaura kuti state yanga yavo? Handina kusvika, handisati ndasvika, but shamwari yangu matambudziko anowanikwa muupenyu. Takazvarirwa kuti tizota sei tizoshaya, hapana achararama forever. Thank you so much. Mumwe wedu tomusimbisa. Iye mukomana pachake izvozvo asati aredi, asi aredi manje. Woziva pataenda tiri about 6-7 angokwanisa kutaura nechete ndinongaita kutaura naye. Saka ipapa handiti ndinoda kuuya kuchuo kuti dai vakunzi vasina kuti time yebasa anouya padada ndoda kuya ndakadhara kuti tamuudza kuti hapana pauchazviaita kusvika ati sekuru mai maona chinhu wani chaasiri kuda kumusha yanga yakuvhiringwa navakomana kuti tisazonyatsosvika panyaya yedu vamwe vauda kufonera kumusha. Iye haasi kuda kuziva, hanzi ndikazodhakwa ndinozodzokera kumusha sei, andazona yati ndichadhakwa but ndichadzokera kumusha but ndinosvika ndichinzi ndozvandaita. Saka ndozvaasiri kuda, ndosakanoramba akazvitima. Ndakaurirwa 1 pipe ndakangomuka ndiri panapa, vanhu vachingoseka agona kunyenga akadzi vaita agona kuita sei, hana andingori panapa asi handika kakamuri yeZimbabwe ndo chokwadi chamanzwa kubva kushamwari dzake nevanhu vari munharaunda. Inyaya iri kunzi yashoresa Kambozuma section 2 yese nevamwe vari munharaunda. Tasvika zvekare pamba anogara Philip, takwanisa kunge tichiona amai veipapo vaita chikumbiro chekuti havasi kuda kupa comment pari zvino kuti vakadzimbirwa nenyaya iyi, asi chavatitaurira ndechekuti ichokwadi kuti mabuckets anga arimo anga ari 7 kwete akutaurwa kunzi 13 ayo anzizvo ndeekunyepa. Amai landlady vapupura chokwadi kuti ayo izvo zvaakutaura pasocial media ndezvekunyepa, asi ini nazvangu handisina kuti mundiburitse
chisono tizere nekusuwa nekuti ndamhurwa nechiitiko chaitwa naPhilip vanotokurwa vanga vachichengeta pamba kubva 2019 panguva yecovid iya kusvika iye zvinezvi havana chimwe chinhu chavakaona achikanganisa asi kungoti mabhadhariro aanga achiita renti yake ndo avanga vachitiwo anga achingoitawo semunhu asingawane zvekuti munhu wanda ndiri kungochengetawo momusi aiuya ne$5 momusi aiuya ne$2 achingoti momusi achigara mutin house iri muyadhi mavo tichibvunzawo zvekare tikati ko makanga musinganzwi here kunhuhwa zvikanzi seimba iri kunze kwemain house hapana zvatainyanya kunzwa asi ndaitombofungidzira kuti ibhutsu dzevana vangu vanogara mumain house vandaigara ndichitukana navo kuti seiko musiri kutsvaira mumba kuchiri kunhuhwa chii asi taingoti kunyange vapedza kuklina zvaizopedzisira zvaita kuti kunhuhwa kuya kuti tirambe tichingokunzwa asi vatiwo zvekare mukomana uyu vachimubvunza mapurisa aripo vanova ndo vakaita kuti nyaya iyi ifumuke vati akati zvoni kuna landlord nyaya yaiitika ndeyekuti anzi musikana anogara mukati akandirambidza kupinda mutoilet yemukati zvinova ndo zvaizoita kuti ndizopedzisira ndave kuitira tsvina imomo isusuwo tichizobvunza nezvekuti ko kana akanga achikurambidza kusei waizosvika pakuzadza 5 mabhaketi aidi kumatora achienda nawo kunoarasa sekuti ukaramba uchiteedza laini ravo parinonoperera kune sango risina kana chinhu kusina vanhu vanogara kunove ndo kunonzi nalandlord azoatora mabhaketi aya 2 pakanga mapurisa achangobva akaenda akanorasa haana kuzodzoka asi akapa chichemo chekuti handigonoramba ndichiarasa kana vanhu vemunharaunda vakaungana kudai vachindiona anonzi azodzoka usiku kuma4 am ikoko ndobva atanga kuaburitsa 2 achienda achinorasa. Tazosvikawo zvekare kusection 3 kunove ndokwakuchinzi neshamwari dzake ndokwaari ikoko atiza paanosishandira asi patasvikawo kusection 3 ikoko abva averera sekuti ari kutaura kuti haasi kuda kutaura nemedia atombofonerawa tiripo akatobvunza kuti pane vanhu here varipo because ndiri kunyara kubuda akati aiwa dzoka titaure tese asi aramba kuuya amboti ndichauya after 20 minutes tikambomirira akafonera zvikati kanzi ndaapadhuze tazongoona kuti aiwa kwaakuvira asi nyaya yamanzwa yemabhaketi 7 azere tsvina yekutoilet yekusuweji chaiyo ndeyechokwadi uyo ma 5 liters zvigubhu zvanga zvakazara wet zvese izvozvo zvazoraswa. Mubvunzo wokupedzisira watazobvunza landlord ndowokuti saka zvamuri kuti imi mukomana yako nyadzisai mucharamba muchigara naye vatiwo munhu wanda anichingochengetawo kwete kuti kuroja nekuti mari yake yaibuda $2 $5 asingarambonatsobhadhara mari kwayo asi tavabvunza muchapfuurira mberi here muchigara naye semunhu wamakambonzwira tsitsi nyaya zvakadai muchaii vatiwo tichienda kumberi handifunge kuti ndichakwanisa kunge ndichigara naye mukomana uyu anonzi Philip nokudaro muri weZimbabwe ndo nyaya yatataka kubatirai zvimwe zvinhu zvinofanira kufumurwa zvafumuka nemapurisa anga achitsvaga tablet rakabiwa panext door matsotsi nobva ajambira kuyadhi inogara Philip pamwe chete nalandlord ndo zvazoita kuti zvinhu zvizofumuka izvozvizvi nyaya yatakubai panapa ndo yechokwadi kana vachizinge akuda kupa comment ticharamba tichimutsvaga shamwari dzake taane mafoni nadzo tichazonzwa kuti ashinga here kuti agononga achitaura nemi. Imwe nyaya ndeyekuti anzizvo kumusha kwake kwaanobva ane makore 10 asina kusvika ikoko nezuro kana svondo rino aicelebrata kuti ndaane 10 years ndisina kumbosvika kumusha asi pane vakomana vanoshanda navo vari kunzi vanotombomuti ndinopfuura nemota nepamba penyu mazuva ese handei kumusha anga asingade kusvika kumusha kwake. Hatisi kuziva kuti imi munoti chivanhu here sekuti manzwa vanhu vachitaura panapa pavati achita interview kuti apenge madrugs here manzwa vamwe vakachitaura kuti hazi asi nerunyendo kupera rumuzasi munonzi madrugs aiwa anga achitorwa ndo chokwadi chiri paground chisina kuda kuburitswa neshamwari dzake asi kuti vati anopenga izvozvo zvavaramba kuti titi alright akaromba
vanhu vari kuti hapana chaanacho. Hembe chaidzo akanga asingachinje, aingopfeka hembe imwe chete. Pano paservice station apa ndo paanga achitogezerawo seru achipuwa bhaketi rinenge riine mvura. Kumba kwanga asingageze uye anga asingapinde mutoilet. Landlady vataura kuti mutoilet anambobvira tambomuona achipinda, asi vapukurawo zvakare kuti mukomana wayo asi munhu wandotarisa mazuva ese, ndogona kupedza gore ndisina kuonana naye kana ndisina kutosangana naye achindipa rent kana kuti angopa vana vangu, nekudawo kuti asi munhu watinotarisa mazuva ese. Munhu anongobudawo achiita zvinhu zvake, achinoita zvinhu zvake, achidzoka pamba, achidzoka achienda, achidzoka pamwe vanouya vakarara obuda futi vakarara, sekuti havana ukama hwekuti mazuva ese vaifambidzana, nekuti vazhinji vangu vachibvunza kuti vanhu havasi kunzwa here kuti ko zviri kufamba sei mukati meimba iyi. Ndo nyaya yatata kukubatirai. Subscribe hai moklika notification button. Ndakamirira kundai akabata kamera pachirongwa chinechi. Ini ndonzi Sylvester Tafumane, simbi yebasa. Izvi zvafumuka, atitaureini zvazvo mucomment section.